Wangawazi wewe chakuuraya munhu. Vawatya kuuraya munhu. Handizvo. Taura zvazvo. Wangawazi uite sei? Uite sei? Wangawazi uite sei? Taura chokwadi. Wangawazi tora tsoro. Tiurayi. Asa chauraya ndiani? Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kuti mai ndichatanga kugara pamba apa ndichiroorwa akanditaurire kuti hakuna mukadzi unogare pamba peumwe mukadzi. Akandituka intigara akandituka akati mai naana wako manairi achindituka mazuva ese echinditaurire madzambu ekwanambuya matepo echiti ndinorangarire gore rendakauya mumusha muno ndazi ndigare pano papurasi pano. Ndakasvike pakupisira mbuya matepo gadheni ranga rinda kovho yanga yakakure zvekuti tikasvike pakuendesa nekumatare. Saka inini handina mukadzi unogare muimba yeumwe mukadzi. Zvechokwadi ndakagare mumba mwavo ndichingoshingirira mukicheni ndaikorobha ndichiise madhaka ndichitore ndowe dzakanga dziri mudanga mavo ndichiumba ndichiisa ndowe idzodzo. Ndakasvika pakuzoti mumwe musi ndakagara obva uya futi obva andituka ndikati ngei chingogara chindituka kudai. Ndakasvike pakuti mama kudai mataurira baba Charity nababa Talent ngekuti ndo akandiunze pano akabva angosvika pakunyarara. Kubva ipapo ndofunga akabva ambonyarara kutukana nenini kobva ambotizii. Ndichifamba ndakazoti ngepakati apo kobva atanga futi kuita zvinhu zvavo. Ndakasvikawo pakubuda mumba mavo ndobva ndapinda murumu yandaigara yanga akanditi ndigare. Ndiri murumu iyoyo mai akasvika pakunditaurira kuti hakuna mukadzi unogara futi mumba weumwe mukadzi. Ndakabva ndangoitawo rombo rekusanganawo nehanzvadzi yangu inonzi Mutasa. Ndobva andipa $50. Andipa $50 ndakatenga bhodhi. Ndatenga chibhodhi ndobva ndauya ndobva ndaisa chibhodhi pasaidi. Ndaisa chibhodhi pasaidi Mwari wakabva andokomborerawo murume wangu pane umwe shamwari yawo yaingotambawo nayo achitambawo nayo. Iyo wacho tozvinodambudzika. Because kana iwo wakupa simba rekutenga bhodhi uchibva wazvipa hoko yepekugara iwewe waridzi wemusha waripo wakutokwirita mari kuna Mutasa. Dai watomonita kuti murume wangu kandipa mari yekuti ndotsvage bhodhi zvazvirira yekuona kana ndikatozviva zita racho kuti Mutasa hasi munhu unoda kuti vanhu vagare zvakanaka. Ndikuda kuti vanhu vagare muchaya. Uripi Mutasa? Yanzvadzei inonzi Mutasa ndiyo yakakupa mari kuti bhodhi. Hamusina kutaura kuti wanga wati ndakazofunga wabva ndasangana naMutasa vandipa $50. Andipa $50 vandatenga bhodhi. Akakunongedzera pawakaisa bhodhi ndiani? Akazondinongedzera pekuisa murume wangu akauya achitaurira mama akati mama ndaona kuti mugarisana nemuroora hazvisi kudini hazvisi kuita muramba muchindodini muchishupana. Ndopakabva ati mama akati onei kutamba undorowo mori imomomo. Ndofunga ndakabudisa totwangu mvura yechinaya anhu echindibatsirawo kubudisa nharaunda ndichibudisa zviro zvangu ndichiise muchituru muchikahwanirwa mukenda andaisa pasaiti. Wandaro wachigara zvadini? Akatotaurirwa kuti ndakubuda ndazogara kudaro ndindorimo mumba imomomo. Ndopendakatanga ndichigara mama akazosvike pakuti aitserawo kusaidhi rekumba kwawo kudai. Achisera kusaidhi rekumba kwawo ini ndakati ngotserawo kumakore senge asingatseri dai unongozvishandira zvandiri vachingodi nemurume wangu. Ndipo ndachiti ndai ngotserawo mari yadini yanetsa regai ngotserawo saidhi rekumba kwangu kudai ndada kugara kwacho ndakachizowakawo achizoti tichiwaka kusaidhi rokoko. Ndachiisawo zvinhu zvangu ikokoko. Akauya mama kubva kumba kwawo kukicheni ndobva auya nemhuri yawo yese achibva asvika pendanga ndakamira akati mai Charity ibvepo uri kutsera ipapapo wodoti ana Tulani azodiniwo mangwana makutopedza chinyi kuruwanzi. Handina kuwadaira ndakaramba ndakati zii ndakanyarara. Achipedza akabva afamba asikana obva ati tiri kwenda papaine renji yanga iripo yaanga andipa mukuwirirana kuti ndiishandise. Akabva atora renji yawo musikana mudiki obva aba renji yabva aenda iwo obva andidzokerera mama pendanga ndiri. Ndobva asvika akati mai Charity
ndipe renje. Saka inenge kusati otaura ndakanyarara ndakanyepokora pasi semunhu akaruziva kuti renje ari nawo atora ndakabva ndanyarara. Mangwana makuseni akabva amuka ndobva auya mama akabuda mumba mawo akabata foni aine kapu yanga ine mvura kobva afamba naye chiyo kusaidze kumba kwangu ndobva asvike kuende kukanda kumberi kwendanga ndichitsira akanda kapu iyo yanga ine mvura zvakandibata ndokwase kuabvunza ndakanyarara pakapera ndofunga 2 days rechi3 ndobva ndabva kumusha ndine zvimiriyo zvangu ndobva ndatanga kusima muriwo wangu ndosima muriwo wangu ndakachida kuti udini ubate mbudzi dzepachadoka panext door ndobva dzauya dzobva dzadya muriwo uya wese ndakasima magwere dzakadya futi magwere aya ese kubva zvandibata ndikati pendakasima magwere dzakadya futi ndikasimira katatu handina kumboabvunza ainga negeme ekudzivurira chini usiku masikati aya ovharira ndikati handina kuabvunza saka zvaini zvinhu zvakangondibata ndatanga kupopota ndiri kupopota kudaro baba munini adiki akabva aseka ngati baba munini saka chamufadza chini kuti museke mbudzi dzadya chini muriwo wangu ndobva afamba baba munini kwaubve kwaanga ari ndobva nditaura kuti hautitauri zvekuita baba mbapani amba pedu uri muroorwa baba munini adiki apedza nditaurire muromowo ndakanyarara ndikafamba ndakauya pavharanda bemba yangu ndokuti angobva ndatanga kupopota ndakandogarapo ndega ndiri ziri chingondibaya pamwoyo pangu ndopakabva pabuda mama mukicheni mawo achibuda akabva nekuti my child ndinoziva usitaura mbudziba uri taure inini ndikati mama inini handisida kutaura zvakawanda ba kana ndine daka nemini ndinokumbirawo kuti mundiudze daka racho kuti ngerei ndichatanga kugare pano makanditi hakuna mukadzi unogara papapo umwe mukadzi izvozvi mouya mukandituka pendanga ndiri kushandira mopedza mouya nekapu mokande kumberi kwangu saka zvinorevei ndega ndiri ngozvibvunza ndobva ndanyarara ndichipedze kudaro ndakaramba ndakati zii ndopakabva kuda komanawo 2 batanga kutopopota chiti iwe unoti unorwara iwewe unorware kudini mangozi ekumusha kwako ana Tedias nana Eria aite basa rekuuraya nekwana madziro nekwana duma but anhese iwana baba munini angu handitoazii ndakazongoonawo hwane wacho izvi zvimwe wacho wakatofa akafa ndisikamuzivi ndozva ari kutaura nezvazvo zvinhu zvakandibata ndobva ndati imi mashoko emawo nebhishikazi makuchira wakaisirwa yayo nyepe wakaprofiti kuzi kune mweya uripo uri wekunamatira aikunyepera waitoshandiswa mangoza takaenda kwandi kumaprofiti namai angu newewe tikaenda ukasvika ukabatwa zingozi dzekumusha kwenyu handina kuayira zveshuwa takafamba nawo zvikaprofita izvozvo ndo zvakabva ndangochinditukirira aripedza unditukirira kudaro ndakaramba ndakanyarara handina kutaura nawo ndichipedza ndopakabva nditi maicheti kana ndine daka saka gogomuruwanidzwa wakanditaurire kuti pamba penyu kana mine kugara muchifungidzirana zvinane kuti tifambe mufambe tiende kun'anga tiende koone kozi ndinomuroya here kana kuti chii chiri kuitika ndikataureni mama azinodini hazina kushata ndiri kupedza kudaro ndopakabva amhanya haana kumirapo akarumba obva adzika nerodhibwe ndikwasabhuku amene ndikwasabhuku azoita akazoyodzoka chindabva kwasabhuku inini yako ndikutoona ndizvonachitaura from the word go hamuna kubvira mambowirirana inini pamusoro ndaikumbira hamuna kubvira mambowirirana dzadzingori hondo dzese but pese pamutaura ndongozwa muri wakadzi muri 2 muri kumbopotedza kuwari kuronga uyu zvema wakadzi muri mamuri ndotukana muchauri kuwari kuroachorizire muchaukauuri ndingati arume kushupana ini ndichingozwawo semazwire ndakaita anozi mama akamboendesa nemukoti nana baba Charity nana nemunin'ina wababa Charity baba Talent echizi ngaachibva pamushapa semunhu wanga akazi kana ana akura akazorora mozodini mozobva but iwo akapinza nomakoti kanokwanota katatu achizi airamba akapedza mombe dzawo dzese achirambirapo ndati wanga waripo inini wangu wakafa saka sei wanga wakanyara ndopane mubvunzo wamwe mukuita zvese izvo vakadzi muri 2 muchinetsana muchitukana muchiita sei muchishifta muchidii iwe uri kuita kunga usina urorwa kuti wanga usitori namurume usanga utoriwo munhu arugara ega uyo wake wakafa murume wakuti wanga rugara ega mutanakutoona uri kuchisamba manext door akafirwa ngevarume pamusha panoda order pamusha pakashaya order hapana chinofamba ba wakadzi mukatanga kutonga misha mukatanga kutonga varume misha inofa titese ko kuti izoti iwe uyu muroi zvazvamboita sei
ndichizvanguka kuti muroi akanditaurire kuti ndine nyora dzendinadzo dziri kumusana kwangu dzinoite kuti ana angu asarorwe. Saka ndine nyora idzi ndafamba mumaprofita akawanda achindiprofita nhau yenyora idzi ndikusheya kuti ndodzibvisawo sei nditori nemurume wangu musi waitaure nyaya yawo iyo. Saka akachizobvunzwa mudare, ana baba aripo, ana tete aripo, akadaira ega. Akati ndine nyora ndiani? Ndimaba. Saka ndinotoona kuti zvatosiyana nyaya yatiri kutaura. Mama akati chii? Ndinyora dzekuti chii? Nangu asarore. Murume wako mwana wake anaona yeye. Saka iwe pahuro wata kusarurwa kuwana kupita pa iyo pazvakazopindira inyaya kuti inini ndairi kusarurwa pa2020 ndati mai awo ati ndine nyora dzangu dziri kumusana kwangu dzinoita kuti vana vangu vasikana vasarurwe vakomana vasati vasarurwe. Handizvo ndizvoka? Yes, wataura tabvuma. Asi vatachibvunza iwewo uri kusarurwa uri mwana wavo here? Uri mwana wavo here? Mwana wamaiyo hausi mwana wavo. Handizvo murume wako mwana wavo here? Handizvo. Saka nyora dzavo dzaikubata papi iri murume wako? Murume wako haasi mwana wako, iwewo hausi mwana wako. Saka nyora dzavo dzinoti wana wake wasarore nekuroorwa dzaikubata papi iwewe? inini pendakazopinzawo pakuti nyora ndati nyora dzamai dziri kumusana dzinobata vana vavo vasikana nevakomana iwewe dzaikubata papi nekuti hausi mwana wavo, murume wako haasi mwana wavo? Saka kurutsa kwako ropa kwajoina papi kunyora dzamai? ndakangozozvisa pakuti ndakandimurwara. Saka unoti ukarwara iwewo nyangwe wamheswa uri mukomboni momwe wari kurwara inyora dzambuya? takaenda mumaprofita kwendakaenda. Wakutaura uri kushayiswa upenyu hwako nemagariro ako nemaprofita. ndiwo ari kukutema. Uri kuchovhwa upenyu neremote control. Ukaregedza upenyu hwako uchiitwa remote controlled neumwe munhu, haazozivi pauri kunakirwa nepausi kunakirwa. Chake kutekenya mabhatani chete. Saka izvo wakataura uri kumuprofita zvo? Ndakaenda kwagogo chizo ndichirutsa ropa mwedzi wapera ndoke ndakapedzisira kurutsa ropa. Saka gogo chioro akati chii? Akangondibatsira akati ndaona wakaroiwa nemunhu wakatukana naye. Wakatukana navanhu wanga neupenyu? Ndakanga ndatukana namama. Ndati wakatukana navanhu wanga neupenyu hwako? Akatotsanangudza akatsanangudza kuti chii? Akatsanangudza kuti ndaona wakatukana namai yako pamba. Saka mai yako ndo arisa kusokera ndi mai wako ero? Ndati ndi mai wako ere? Unoziva kana munhu akwanisa kukwira bhazi kuenda kumandara unoziva. Saka uri kuziva ndiani? Saka tikati mbuya tavanako iwe uri kuita kunge murume wako akabara.
Ukutonga murume wako munhu akabva kudenga akandodona. Haana mai, haana baba. Mai wemurume wako umburipi? Mai wemurume wangu akafa. Akafa. Saka pakanzi mai zvairewe. Munhu akati mai uri kuti Munhu akati mai zvinoreva kuti anosiyirwa mai. Ndati munhu akati mai wako zvinorevei? Yakubereka mishoti. Kuti Amwene. Amwene ndi Amwene ndi mai wemurume wako. Amwene pachirungu chi mother chi in-law ndiye Amwene. Ko mother ndiye Mai nyakutumbura. Nyakutumbura. Saka sei wewe usina kufungira kuti mai wako nyakutumbura ndiye ari kukonzera maproblem? Wakafungira mai asina kubereka. Andinombopafungira bhozi ndakatuka mama. Wakaenda kun'anga uine anzakari. Wobva wabhadhara $600, wobva wabhadhara $50 consultation, wobva wabhadhara $100 kupinda mumatare, wobva wapedza wobva wabhadhara $600. Handizveri? Dai matengera murume wenyu maruva nhasi iValentine. We sacrifice the little we work so hard to get. Kokanda murizi. Handizvo. Handiko kune solution yako yematambudziko ani? Apa. Alright. Wakaita miscarriage yo. Ndizvo. Kangani? Katri. Doctor akati problem yako chii? Doctor akanditi kuna chirwere chakadai. Ndati doctor akati chikukonzeresa kuti nhumbu ibve chii? Doctor akangonditi atisikone dambudziko ngekuti pendairutsa ropa akakuti pamwe affect iri kubve kurutsa ropa kworwita. Kuti ndairutsa ropa mukano nemunhu. Ndosaka ndakabvunza, ndokubvunza. Ukaenda kuna chiremba, ukabvunza kuti chiremba, what is the cause of excessive bleeding? Kana kuti what is the cause of bleeding? Mumino. Chiremba anokupa anza yekuti chinokonzeresa kuti munhu ableede nemumino ngechakati. Saka iwe kanotora kuti chiremba wawakaenda iwewe akatadza kuziva kuti cause yebleeding chii? Ndichiremba wedu. Ndakaenda tiri mutaundi. Ndakada kuenda kwadokta Karinzi. Ndipo ndazoenda kwaakazondirifeya kuti ndipinze mumwe madokta masamu andichanzi kuaziya. Mana bishi akawanda madokta Izwa batikatoza kuti wakataura madokta ere your problem. Ndaitaura pasakubva ndikataura. Because une two problems there. Une two problems. Une two problems. One problem yekuti nhumbu haisi iri kubata, haisi kuita sei? Haisi kuchengeta. Ndo dambudziko rani rako rekutanga. Dambudziko rechipiri nderekuti uri kurutsa ropa nekublinda munhu. Ini ndochibvunza hangu kuti biologically what is the link between the oviduct nemhino? Digestive system. Kuti pazai parinopfuura haringa rinopinda nemuoviduct funnel. Roho raya kunopinda muchii? Handititesere kuti roho rapinda muoviduct. Handisika fertilization yozodini? Wakomana wazosvima zvavo handisi unodzumana nechii? Nezai riri kudini? Riri kudaro handisika.
then fertilization yotanga zygote yotanga kuita sei kugadzirwa kamwana kodini kakuumbirika kusvika 6 months 9 months. Saka ndikuti where is the link yekuti uri kupurisa ropa through the nostrils asi zvonoafecta reproductive system. How ndozvonoti madhokta ako aifanonga akadii akakutaurira nekudifferentiata the two kuti ona shamwari chiri kuti bleed handiti nekusaropa ndeichi handizvo kokuzoti kechi2 chiri kuti ukaita nhumbu isabati handika ndeichi wokupa relevant medication inoenderana nematambudziko akatarisana nawo. Ini ndinozwa kuti chibereko chikanzi chiri lusi handiti dhokuta anokutaura kuti kana nhumbu yako yane 3 months unodzoka kwachiremba yosungwa. Chibereko chako chakasungwa ndakadzoka chikasungwa akanga musunga anozosunga akangoti munozuya kana yazobata futi ndati yakasungwa here anozosunga akati ukazobata munogozongosunga. Saka ndakabva ndandomira ndakagai ndichimira semunhu unosangana nematambudziko. anoona kuti unoda rubatsiro handiti nekuti urapwe chirwere chachiri pauri. Mai wako chayambenyu wako iwewe wakamuedza kumudzairi nokozodza ndiye akati ndaiva kugochiora ndati ndiye wakati oende kwakugochihoro here for your problems. Ngatigaidzane zvinhu zvinodiwa zvinowaka yekuna zvinhu zvinoita sei zvinoputsa. Kana uri kuenda kuprofita kana kun'anga chishuwo chako kubatsirwa problem yako yauinayo. Chishuwo chako handi chekuda kozwa kuti ndiani akonzeresa wobva wadzoka. Chishuwo chako ndikuti kana wanzwa chikonzero wobva wadii wobva warapwa. Zvinobatsirei kuzwa chikonzero asi usingakwanisi kurapa? Mukona dzinoedza kuti zvinobatsirei kuenda kutsvaka kuti mbuya wakafanei kana kuti baba ururwara nemakumbo wozazi baba ururwara nemakumbo akaroiwa nemhemba nechitoro chienda yei isai mari yangu 600. Saka chawafambira chaicho chii kana makumbo ari kuramba achirwadza? anga mukona zvandikuedza kuti ndiri kuda kubatsirwa iwo batsirwa nevanhu vanounderstanda nekuziva problem yako vanokubatsira urapa rather than pointing a finger kune munhu pasina proof. Because ukataisa utora negogo wakakutaura kuti wakabva kutukana nemunhu munhu iyeye ndiye akati saka kuti zvinake woita sei? Saka zviri kushanda akamuna zvizvo ndiwo murume wacho murume wacho uyapa murikuratidza don't waste time mari ndizvimwe zvinhu zvamuita zvisina maresults. Don't waste money. You end up makunongedza almost everyone. This problem ya nemukadzi wako asi yega ne problem. Ine wakadzi wakawanda asi vari kubatsirwa. Saka my suggestion is you look for these people
wakabatsirwa wane masenchi ukaenda mamwe maproblems pawakazi ukabvunza nambuya wese kana munhu akamboita maproblems pakubara vanokutaura kuti pamwe pacho dhokta chayari kutaura kuti problem yako iyo inyaya yekuti wakamboshandisa mapiritsi family planning for a long time, kana kuti pamwe pacho anotokutaura pamwe wakatomubvisa pamwe pacho kada ndozokubatsira. I'm not saying kuti ndozvakaita mukazva, asi I'm saying kuti ndo mamwe mareasons atoziva isusu atinozwa achitaurwa kuti ukaona nhumbi ichitsvedza kudai yodi yotsvedza. Handiti pamwe pacho pakamboitika issue yeabortion, makashandisa mamwe matablets efamily planning kana overdose, zvakawanda medically zvinofanira kuti zvine explanation yezvinhu izvozvo. And because at the end of the day, what you want, iwe uda mwana hausuda ma-enemies. And saka chaunofanira ngori kutsvaga kuti is solution to your problem, not finger point. Because ukaita finger point unongozvicreatira futi another you are giving yourself another pressure which is not necessary. In my suggestion, they would like dzokai kuna chiremba motaura chiremba problem yedu yadii iri kupesista woitwa matest chaiwo ese anofanira kungaita sei achiitwa. It's not about word of mouth yongosvika kuti arisatambosangana nazo. I'm so surprised kuzwa kuti uri kutaura kuti gaino anotya kutaura kuti handisandambosangana nazo. Gaino hasatambosangana nenhumbi yakabva. Just tell me the truth. Kuti zita rautaura that person is an experienced gaino. Ndiye akabata maningi ndese so far. Inonditaura kuti akangozwa kutaura kuti handisandambosangana nedambudziko kubva kwenhumbu wobva ati handisandambosangana nazo. Panorundinyepera panorundinyepera wakutaura manje ndozvandanikuramba kuti haunditauri kuti dhokta akataura kuti handisandambosangana nazvo. Ndozvandikuramba izvozvo, but already doctor akatokupa instruction. And the reason why akakupa instruction ndeyekuti is because akatokutesta akatoona zvakaona. Andika ndobva kupa instruction iyoyo yekuti mira for 2 years. And chakanzi umire for 2 years because angadetecta kuti nyange wakada kusunga chibereko chako nenyaya yekuti chachati after a short period of time chachenza chobva changozi kuti chichangobva kudai chobva chazi kuti chobva chadai chobva chazi fufu anoona chimbomira chidi chisimbe chasimba then come back. Handiyo instruction akakupa iwewo zvakazi mira for 2 years. Did you stop for 2 years? Ndakabva ndamira kuita did you go back? Uchitaura kuti ndakuropa nyaya yekuproblem yeropa iripo. Did you go back? Dzoka kuna chiremba wotaure problem yako. But I'm saying exhaustai nyaya dzana chiremba ndoanotesta zvinhu ndoanozvigona ndoanoita zvinhu. Although kuchiwanda zvirikowo futi zvekuti ukabata nhumbu
inohedwa nevakomana yova zviriko anizvo kana painewo tumagemu tutambwa pauri zvishuwa ikabata inodii ichingobata ine time endozviudzwa kuti haipfuuri 3 months pano vanoshinwawo vanodini vanotuma kuti komana tinodii tunohedha nhumbi yodii I'm not ruling that one out asi ndiri kuti exhaustive medical route first before musati mamisa kuti ndikuenda kumudai because at the end of the day amuzozivi kuti chamuda chaichaito chii because andina wakazimira uvha wamira andina wakamira kusvika 2 years zaita sei dzakwana handisi saka iwo 2 years dzikakwana chinenge chakurapa ndiani ndigogo here kana kuti ndokta ini ndikuti dai pawakazimira 2 years you're just supposed to stop for 2 years then go back 2 years that dzakwana then woona kuti hazvina kudii hazvina kushanda then try something else not kuti wazimira 2 years 2 years dzakwana instead of going back to the person akuti mira for 2 years uona wakutsvaga mweya andakakwana kutotoa kuti ndopatwa nechii ndopatwa nedambudziko one thing at a time. Don't be too desperate. You are still very young. Don't be too desperate. Mukaita desperate, munozvikonzeresa chii manesa chii problems. Because right now, you are basing that yekuti munhu wakatukana naye, but akakutaurira wacho kuti munhu wakatukana naye akapa zita here kuti ndinhingi wakawina ndakaenda ndina bereka yangu hanzvadzi yangu nemurume wangu naamwe baba. was the Anatolia. Did you? Because the Anatolia. So the status in Anatolia. Maita. Outside Maita. You are saka iwe kana kana kubatsira wochitaura masolution wobva iramba yadi aiwa izakuzwa chava chokwadi chapabiko kubatsiriki andika kuzenura waenda wewe problem yechi andisi ikuti kuda kusolva problem and you paid money kutubatsira and wabhadhara mari yako wobva wachitaurirwa iwo kunzi chienda woite chakati nechakati nechakati ndizvo ndobva ndabvunza ini nhanu James kuti zvawakazozviite wakaita here zvakati ndiite wakaita here zvawakazi uite akanditi enda woita ndoita unozi go back to stay wouya kuno nezvaakataura zvekuti aite go back to stay but ndakaramba zvinhu zvinotyisa zvaro kutaura ngekuti go back to stay aiwa naiwe go back to stay inotyisei arongotya bhozi pakapazi panodiwa netsono ndinomboonawo mafirimu chizi unoshandisa tsono kudai sosoko ndikazouraya munhu aiwa saka wakaendei kana ukawasoda tsono saka wakaendei izvi wakazotobatsirike baya ngetsono saka sei usina wabaya netsono
akamuna ndoto iwe wega wakatodii wakatotyawa ndini zvaurutaura handiti because kuti ndiite link yetsono nekubva kwenhumbu handiti ukona zvinhu zvautaura kuti hauna kutonotaura kuchokwadi asi pane zvimwe zvinhu zvawakazoite sei uite zviri more than yetsono yorutaura ndo zvakazokutyisa. Mary going matiye ngotenga tsono kwanisa kwa gogo choro chinotyisa ipo kuchini taura chokwadi wanga wazi wewe chakuuraya munhu vawatya kuuraya munhu handizvere taura zvazo wakaziite sei uite sei wakaziite sei taura chokwadi wakawazi tora tsono tiurayi asi achauraya ndiani ichiri go back to sender aona zvinzoto ichiri go back to sender bozi ine zvandoziva kana muchitaura nenyaya go back to sender kuti zvinhu ngazvidzoke zvinongodzoswa zvakadii kwazvakabva handiti saka iwe wangoda kuuraya chii iwe uri mupenyu dai wanga ruzi wakafa uda kuita go back to sender wakafa iwe ndopawaitora tsono uri chipoko wobva wabayawo nariti kuti mupenyu adini afe ndio go back to sender. Asi kana iwe wakuzi iwe une problem yekuti nhumbu haisi kuita sei haisi kubata wakuzitora tsono timuuraya saka akafa nhumbu yobva yabata saka chatida kuitika chika nafu yobatira chi akamona zvuto kuti guys let's not waste more resources dzatinadzo tichitsvaga zvinhu zvatisikati sei zvisinei nesu zvisikatibatsiri mumaproblems edu andi because chinyu very well kuti akataura chai kuti kuuraya munhu waitoramba chinyu very well kuti akataura chai kuti yobayiwo uyaurayi waitodii wairamba saka kwaari mari yapinda pai homwe imari yechii yefuza imari yefuza yabvura notakura mari kubva kwamutare kuya kosiya umandara nochaukadzoka nachekungochi inini kufunga kwangu kwakuika kuti izvo wakaona kuti matambudziko ako yakadai handiti you are a married woman handiti hawaifanira kuconfina your problem to your family chete the fact yekuti wakaconfina problem yako kufamily yako chete ndopadambudziko rimwe rako rakudii ndoparakatangira ipapo because kana iwe wamboda kuti iwe nambuya wamubatsirike handiti munzwisise kuti problem chaicho iri kunetsa chii handiti murume handiti murume wako iwo handiti kana ari nababa wako handiti nemukoma wake uyu kana munina wani wake uyu kana sekuru wakewo kana baba wakewo handiti moenda as a family because muda kusolva chii problem yechi yefamily but kana makaenda iri kufamily yenyu chete makaconfina problem kufamily yani yenyu chete asi vanhu vacho varidziwa wariwo mukati mechinhu ichocho makabva mawasiya kuchii inini chandanokufunga iye mai makaenda naye makaenda nawo makaenda akauya mbuya pagogochihoro ndokwasina kuzoenda bhozi pakabva pafamili unawana baba chedu mwina wawo mufu wacho saka sei musina mumirira angaenda mufu
You say, why did you continue kuenda? Iye munhu zvakuti kana mamataro naye kutanga kuenda ndizvo. Uri kufanira today. Saka zvakamira maenda kwako. Zvakanomodibatsira zvakabva zvamuvira. Izvozvi zvakamira. Izvi zvakakomboira. Izvozvi zvakamira here. Izvozvi ngati vikira pfuura zvakambodoitika ndakati sine munhu akachitswa kuvhara buda mukanwa ndati kana zvakatobuda mukanwa it means zviripo problem yako haina kusorovewa. Unoziva bleeding chimwe chacho chinokonzerwa ndechii? Excessive heat. Pamwe pacho excessive chiti chando. Pamwe pacho dehydration. Handiti solution chaiyo pamwe pacho yemaproblems ako imvura chaiyo. Just drink 2 liters of water every day. Your problem is solved. But you don't complicate it. Handiti saka inini ndikuti inini to prove kuti munhu muroika chinhu chinonetsa. Asi chandikuona chamunoda imini handi nyaya yekupumana uroiba, isolution to your problem. Asi solution to your problem inoda chii? Kubatana kwechii? Mese mhuri instead yekuita sei yekutukana. My suggestion is pana ndoanzizwa my suggestion yange iri kuti mukambomira panzira anzvo mumboti delay kuita munhu anodii amauya. Saka ndikuti mukamboti delay muri panzira handiti mumboti makadai mwese makadai mumbodero mumbotoshaya kunzwisisa chaizvo so that you clear each other muchinisana. Wazilo right now mugara nyuma kadai mufamba bese muzakata muna kuchinisana. Muchandoziya da kutore mupenyu. Ukati mai wemunhu muroi chibva zotogura kama nehama dzamai newana wamai nemurume wamai apasina ukama. Apasina ukama. Isusu ndozvati no zvinhu. The same applies Maya. She is no longer acceptable kupi kumure murume wani wako haachapiwi futi kumusha kwani kwako ikoko. Tikadaro hapana zvataita. Chiri important is to solve your problem. Andizvo mbuya sumukai ndiye zvinhu zvanoda pamunhu. Zvinhu zvanoda pamunhu ndezvekuti 1 mapurazi pamurikugara mese pamuri kurera pane permit yepurazi. Permit yepurazi iri mumboti zita rake akuchi munina wauya munina wachari kumbe asana. Saka muri kuzviona here kuti muri kurwira chinhu chisiri chenyu kutosvika kukwerisana kwagogochoro ukurwira chinhu chisiri chenyu. Haisi nhau yekuti imidhipa yakaiswa pana tondirai nhau dzekuti kana kuti baba hatiisi vamweoba. Nhau dziripo ndedzekuti ini ndandiri kunyora vakafa baba ikazi kurudo wemunhu nodi nochinjise permit ini ndiri kunyora kuti ndichaenda kochinjise permit yedu hazviiti iyo chimhanyi kubva uye kuno kubaina kuti session permit yobva kuenda muzita rake
zvakaitika. Batika zvamutaura ndikuti iwewe naanzani natondirai handiti baba wenyu ndiye muridzi wechii Wemundu. So what does it mean? Mai wenyu akafa handiti? So it means kuti mai nababa kana wakafa, wana wamai iyeye nababa iyeye ndiwo mabeneficiary estate yababa wavo. Saka my suggestion inini kuti mamwe matambudziko amuri kuswera mbuya muri kuzvipinza mukati penyaya iyi, makuita izvi, makunongedzwa uroyi, makuita sei nechii, madii mangoenda kunoti imimi. It's my advice. Makaita zvamakaitawo, wana wadii wakura, handizvo izvo wakura, hand over wana chinhu chani chao, mowasiya wana wotukana, woita sei wari pachinhu chani chao. Imimi your continued presence prazi apa ndiyo imwe honzeri yezviri kuita. Imimi muri kuzvitora kuti ndiri mai, ndakakuchengeterai muchikura, saka ndoonesani. And you are very right. Wana vanosana kurespektai nekukonesani. Asi dambudziko ramakuita ka mukanzwa uchinzi wakadzi wabikirani, ndiyo nyaya yacho. Mungangwa mukutaurirana asi zvitokutaurirai chokwadi kuti mugadzise zvinhu. Nyaya chaichai ndekuti muroora wenyu anoda space papurazi. Space yamuri kumushaisa ipi, presence yenyu imimi iri kumushaisa space uyu yaari kuda papurazi. Why ndiri kudaro? Nyaya uyu mupfungwa dzake nemwoyo wake nezvaanotaurirana nemurume wake nemunin'ina wemurume wake nemukadzi wemunin'ina wemurume wake, pane pauri kusangana vanhu wotaurana kuti chinhu ngechani, ngechedu, hatipihwi control nenani neumwe munhu pachinhu chani chedu. Takamira kudai zvotisina mai nababa, papurazi panapa hwamai nababa 1 2 apa. Uyu akuzviti ndini mai papurazi panapa, uyu akuzviti ndinani, ndini baba papurazi papi panapa. Imimi pamunoti trufu paya muchitendera nepurazi trufu pisase paya muchiti ndiri mai. Awa vauchazvidiba, awa kuda kuti mudzoke kwani. And by right to avoid mafight aya zviri kuitika zvese izvo. Mbuya kana kwenyu kwakusina kitchen, wakai kitchen nekukasika, nekabedroom kenyu nekukasika, moenda panoti penyu, mosiyira vana ava space yekuti waitawo zvauda kuita mapurazi avabavo. Ndochokwadi chaicho, chokwadi hachiputsi chii. Nekuti kana tauya panapa isusu padare panapa mbuya, it's not about toda kutsvaga kuti right ndiani uri kuredera, aiwa isusu tinoda kuti kubatsirei kuti muende mogare zvakadii zvakanaka, nepamwe pamusikazwisisi tokubatsirai kuti mupadii. Nyaya dzese dzamuri kuona dzamuri kutsvarirana idzi nekunongedzana nechii zvese
hakuna dziri kutangira panyaya yeownership yepamuri kugara. Handina kuna izvi pane imba handiti imi ndi munogara muimba imba yamurugara ndeyani? Imba yamurugara ndeyani? Makawaka papurazi pano makoreta kwa papa sina anamuna ndizoto makawaka imba yenyu papurazi pasiri penyu. Muridzi wepurazi kusvikira abuda mumba menyu akanotengerwa bhodhi ndigutasi. Muridzi wepurazi kuita roja papurazi pake. Muriona ndiro muridzi wechi kuita roja pai. Yes, pachiwana tinana Sara pawana. Ndiani baba Sara pawana? Ndiuyu. Ndiani mai Sara pawana? Ndiuyu. Ngatisazokangana kuti uri Sara pawana badzi hausiwo wakaobereka. Uri Sara pawana chete hausiwe wakaobereka. Waita Sara pawana nekuti wakaobereka wafa. Sakanganwe ngozi vanhu vakanoita problem kuti akanzi Sara pawana akubva atozvipa matitles ekuti ndini ndakakubara izvi zvese zvaita baba wenyu ndizvo munofanira kundiitira. Kana maitengera mai hembe every month munofanira kunditengera, ndoda grocery every month. Uri Sara pawana. Wana baba vakawanda ndizvo varunisana namai nini kana namai kuru. Kuri unozi baba uyu ndiye Sara pawana baba uyu. Handiti wakutoenda nokutopinda mubedroom mamai kuru kuti ndaindi Sara pawana. Haiwa, haunozi Sara pana maiba, wazi Sara pawana. Unozoenduzo wazi Sara pawana, hauna kuzi Sara pana maiba, wazi Sara pawana. Kana mazonyepera naina baba munini kana baba mukuru, yes, that's something else. Andika asi handizvo basa rawapirwa reusara pawana. Reusara pawana uri ziso rewana. Wana utambudzika chichiitika zviri kunakidza ngazvinakidze, zviri kushata ngatigadzirise, ngatidai kuita continuity chete chete. Ndo roho yako kana uri Sara pawana. Sara pawana hauzi wapiwa passport yekurara namai nini kana namai kuru, kana kufosa mai kuru kuti rara nini, kana kufosa mai nini kuti rara nini. Aiwa, mai kuru kana mai nini ane marights ake kuti rara ndokuda kana kuti handidi, because basa rako iwe ndokutaisa wana, not mai kuru. Muruzwa imi muri mai kuru Sara pawana. Asi handi makawabara iwo wane zvinhu zvani zvavo, shi waita handover zvinhu zvani zvavo, kuti marelationships pakati penyu muri 2 aramba achienderera kubi mberi. Mukaramba muri apa muchaurayana, ende kana maurayana hazvizomiri zvakadii. Even nhasi unomukaenda Ministry of Lands, Ministry of Lands inobudisa permit yekutaura kuti purazi nderanhingi, nhingi ibvapo. Nyaya yeuroika to me it came as a result yemagariro enyu. Muzvaizvozvo saka ini kana ndotaisa ndositotaza kuti ndombotara kuti muzosvikana pokuti muroyi uri muroyi nechii zvakambobva kupi ndozvandogadzisei root cause rini ndienda ndine wari nanyu root cause
Mukona. Asi kuti nyambura nhasi ngakuti ambuya iwe bhadhara ambuya umombe. Ndasorova chii? Iwe bhadhara ambuya umombe kuti wakamupuma. Andisi bandasorovei. Chandasorova chii? Apana. Ndiri kuti nini yes vakapungwa fine will deal that with that one. But to me chinhu chiri paramount kuti ngatipedze chakonzeresa kuti muzosvike pekupumhana chii, kana tichikwanisa kuita masolutions ngatipe masolutions to that chipere toziva kuti mbuya sorry. Asi problem ndaita sei tagadzirisa. Nyangwe ndingakupai mombe mbuya anditi munoitambira sei musingaita good morning maswera sei kana marara sei, hampani salt, hampani sugar, hampani chii. Anditi mombe yacho ikauya ino munotambidzana sei? Hamutaudzani no good morning, no good afternoon, nothing. Anditi uyauya nemombe munotambidzana sei? Arikumona izvozvo ndo point yangu inini yekuti chekutanga ngatigadzirise problem iri kukonzeresa iyi officially kuti these are the problems that I identify. No. Dambudziko ritori apa chekutanga ownership yechinhu ichi. Anditi yes maproblems ariko kune mwana nechi aiti kuti ngatibatsirwe futi newanokwanisa kutibatsira kuzvipatara. Anditi nekuwai. Anditi ende chimwe chete chandoda futi ndechekuti ndoda kuti ini kana ari kubatsirwa mwana imi munge muripo uya aripo tese toziva kuti chikuda. And right now nenyaya yekuti pakupa ishu yekuti makutopumana it means makuda kutokliwa, makufanira kukliwa imi kuti hamusi muroi. Saka ini ndokuti alright, ndokuti imbuya alright, ndakuti imbuya piwa yemombe 4 dzekuti makapumwa. Mina ndati ndakuti imbuya piwa yemombe 4 dzekuti makapumwa kuti muri muroi. Inini ndaprova sei kuti muri muroi? Ndaprova sei ini kuti hamusi muroi? Toshandiri kutaura mbuya kuti chiri important ka kliwai makliwa mbuya wangaona moto mbuya wakadini wakachena. Handitika zvawakaita zvakashata chii muroora kamuripo kako mbuya sorry. Ndadombotaura panyaya yenyoradhanga pane umprofiti wavo wakaenda kuti ndiperekedzeyo ndamudzi ndaitoperekedzwa ndisizoti kuitini ndakabva tasvika ubva abatsirwa tabatsirwa zviya ndakazotopfugama ndinonamata masoi panobatsirwa ndotopfugama ndakabva ndapfugama ndobva ndakazi mai vana yanyu ari ndobva ndatsanangura ndikagana yanyu akarorwa ndikati anaororwa akona pana akarora ndikati apana zvikazi mutode dambudziko remuinaro rekuti mukatotemerwa nyora dzemunyama dzekuti ana yanyu asande kudzimbaba ndibva ndiri kutoto ndina ana angu petakabvepo ndobva ndachatsanangurira ndopakabva patozindidora ndoko kama ndiwo tatoenda nawo iyoyo. Saka ndosaka ndati chimbomira ipanza apo mbijana ndoti muone munhu adoti muone apo ambotoshaya kuita sei.